baba sazi nazi maindi kuti pachena village Panyamaro Kunachangamire bushu tabatwa waramba vakanyorwa namba dzake dzechituka akatonga nyaya yake nemukwasha wake Stephen Mchanzi mushure mekunetsana nemudzimai watafadzwa anonzi Charity Madzinga mushure mekuwana ngoo wakakwana wekuti akatengera mukadzi watafadzwa waramba zvipfeko zvemukati zviviri uye zvakabuda mudare. Izvi ndo zvakabuda mudare redu. Nyaya iyi haisati yapera mudare medu. Wenyu sabhuku chinoda kufa wakaisa namba dzawo nechitiko chavo. Mazvinhu amaizomukurambira pafunga nyaya iyi ndakapera June inoya kudai baba ndobva yandobva kudzidzisa dai ndobva vaenda kumba ndobva ndanzwa amai vangu apa vachindibvunza ko iwewe ndazwa kuti uri kudanana naStephen Machanzi. Ndakati nini? Zvakanzi Stephen Machanzi andiudza kuti ni mukadzi wangu andiudza kuti hanzvadzi dzangu dzakandiudza kuti ambuya uri kudanana nemukwasha. Ndakati inini nyaya iyi handitese handiizivi. Stephen Machanzi ndobva anokwira dare kwatinoda kufa. Anokwira dare kwatinoda kufa. Nyaya yenge iri pakunzi mukoma wawo uyu akandiona ndiri pashopu ndatengerwa grocery rarongedzwa mukadhibox. Ndatenga mari yanga yanzi $20 ndo mari yekunzi yatenga grocery iri nemukoma wawo uyu. Saka pamari apa ndiri kunzi ini ndakabvisa ndakati hapana change here asitokipa ndobva kuti change iripo ndobva nditambidza change. Nyaya yake dakwatinoda kufa yakatongwa musi wa 3 July haina kupera yakatongwa iri yegrosari ndobva yatongwa musi wa 6 July tabva kuno kudare kuno mutongero waikaitwa hausi ndiwo wakanyorwa apa uyu. Mutongero wakaita uri kutoda sabhu nemaminetsi ake iye mbune kusiri usho kanyorwa. Ndikotaura ichi ndisitozokuudza izvoita. Imi hamuna kutengerwa zvipfeko zvomukati. Handinayo. Danane nemi wamuta wanzi. Danane nayo. Iwe waunida mukadzi. Ndikwanisa. Nyaya yokumurambira ndekutengerwa mazvipfeko zvomukati. Alright. Itai kuti nyaya yesabhuku iye anyora tsamba auye kudai. Vanhu vazorapana zvakanaka. Tinoda kuchenesa munhu handiti? Tinokusvibisa munhu. Saka isei next day 24. Ibva manyorawo tsamba semanyorero aita tsamba. Mhapa upi? Mukadzi uyu anopowo sabhuku zvinoda kufa tomuona kuno. Handizozvamai. Murambo wezvekuende zvakachena. tipeva vamwe Lidi ya pili. Tuwani